Dini. Love more Samuel Mutongi. Did Not love more. not that? Tara sari Ndinaitwa Samuel Mutonga. chete. Samuel nyari pamberi penyu yaudzwa naRaymond nyaya ndeyekundipfuma kuti ndakakubira uchindishungurudza ndikarasikirwa nemari nebasa nekundishoresa munharaunda ndoda kuripwa nemombe nhatu yanembo dzako chitwa nemari da akutaura izvozvo Love More Raymond Makora achitaura kuna Samuel Mutongi. Taunodinzwe Raymond. Ichokwadi. Ndakati nemwedzi wandakatongogara Taura akati simudze izi pamusoro imambo nozvinei pamusoro emambo ndakati rimweni rezuva ndakatogara pamba kuno kumabvazuva ndakaonawo vakuru ava vasvika vaine polisi ndokutorwa zvinzi uya kuno ingwa kubva pamba ndofunga vaida kundibvisa papaine vanhu vaona kuti paruzhinji pamba pekuroti takaenda parutivi zvine chinhambwe chakafunga zvekuma 70 meters pafamba ndopavakasvika ndakasvika paine vakadzi vairi umwe ngaine mwana kuisana here vamwe vasanenge angasinawo kwakutongoti ndiye ndokubvunza kuti kochi kanza usati temise musoro ndobva ndatonzi mahandcuffs andamuda kubvunzisa kuti kochi nerumwe wacho ruoko ndakutopushirwa mumotokari ndokubva ndanyara ndakatoona kuti ndikatokwadza mahandcuffs ndobva atonyura mumaoko takafamba kuuya pakembi tasvika pakembi ndangodzipinda muchajiofisi ndapinda muchajiofisi kwakuiswa kuseri ndakagariswa ndofunga zvekuma 3 hours ndakagariswa imomo ndichikomburena kuti akomadi sinzi ndasvika ndisunhurewo ndidzana cheni dziregere kundikwadza maoko zvikanzi Mutonga musungwa hatiudzi zvekuita ndakashingirira kusvika wakazoya kundibvisa cheni ndokubva wandisa mumasales wandisa mumasales ndakagara ndofunga zve 3 days ndopa ndakazongosvika ndonzi ndichakuudza uye kukoti ndakabuda ndikazoenda kumba ndakazoona shuwa samunhu asvika rekukoti rinova izvi panapa wakazorerwa kuti uchibva kumba ndakaenda kukoti ndakanosvika ndikamira ndikaswera ndiriko hapana nyaya yakambodaro yakapinda kusvika ndazobvunzawo musoro wandakanzi ndinobvunza wakanditi kana pasina zita rako rawanzwa iwe unokwanisa kudini kudzokerapo ndakadzokera kwakugara kubva pamazuva akanyorwa pasamoni apa kusvika pari zvino 2021 ndakati ndakapedza mwedzi iwoyo ndokubata wechipiri handina kuwana mari yekunga ndichibhadhara pekugara ndakasvika pakunzi nemuridzi webuda apo ndakaita saizvozvo ndakaenda kumusha nanhasi ndikumusha saka dambudziko razoita kuti ndisvike pakushungurudzika pakuya kuno ndakambodzoka kuda kumbotraya kutsvaga kuti ndingakwanisa kurarama sei mutauni ndakaona kuti handisi kuita America nenhau yekuti wese wakangonzi imbava basa randaiita ndiri magetsi saka ndaishandira mudzimba kune vanhu saka vanhu vanga vasiri kuchada mbavha mudzimba mavo kwakuona kuti rega ndichidzokere kumusha kusvika vana havasi kuenda kuchikoro
mukadzi akutondiblema kuti muri kuona kusafamba zvakajeka kuonekwa kwako tichidza ndozvazosvika pakundichitsa pazuva rano. Ndikutaurwa naRaymond pamusoro Changamire. taura ndatichizataurwa naRaymond. Inini ndakanga ndiri pabasa ndichibva ndafonerwa nevana kumba kwaPazwa. Raymond ina handitomuzivi, kutoona nachiso tuchiso ndezvinezvi handitomuzivi. Saka paari kutotaura nyaya yekuti wakandipuma chakava chishamiswa nokuti nezita racho ini ndandisingarizivi nechiso chacho ndandisingachizivi. Ini ndakasvika pamba ndafonerwa nevana pamba paPazwa dede, ndichibva ndamhanya kubva pabasa ndibva ndasvika pamba pandaona zvishuwa pamba pabiwa, pamba ine zvinhu zvabiwa. Asi dzimba dzedu dzinoti imwe iri papa imwe iri papa. Ndiri mukutarisa kuti ndabirwe, panext door pakanga patori neumwe mukadzi, sezvamanzwa achitaura kuti papa ine vakadzi vairi vakasvika kumba kwake. Papa tori neumwe mukadzi achiti munhu akubirai azenga akuba futi papi pano tatoita chiso tuchiso kwetotanga nemanheruka masikati chaiwo chaiwo. Ini ndikati zvino mukamuona munomuziva here munhu uyu? Zvikanzi ini ndikatomuona ndinotomuziva zvekuti munhukadzi akupopora nyaya. Ndikati zvino tomuona sei kuti ndiyaita sei? Ndiye akaba zveshuwa. Zvikanzi ndinotoziva nyangwe nepaanoita sei nepaanogara, asi handanyatsoziva the exact place. Ndobva tati handei timbone mutitaura kuti anogara saMubati. Ndobva takasvika pasaMubati zvikanzi uyu ndiye wandatodzingira nekutotema nedombo uyu munhu. Isu hatigoni kumutora, hatichendise nyaya kui kupolisi. Imi munopresenta exactly zvaitika, because ini zvaitika ndisipo ndandiri kubasa. Mudzimai uyu atakaenda kupolisi akandopresenta nyaya sezvayanga iri. Polisi ndopa yakatiti imi hamuna kodzero kuti imimi munosvika muchitora munhu, ini ndichaita zvinhu zvangu ndega. Polisi ndopa yakasvika ndobva yasvika infact yakatiti pakai nechekukona kwekuti mota anga asingaioni. Isu vatapakai nechekukona. Mupurisa bvaenda pamba pake achibva asvika achibva amuona, achibva adzoka achibva adescribe munhu kwatiri, achidescribera kuna mai vaiva munhu wandaona akadai. Zvikanzi exactly ndiye munhu achibva andotorwa nepolisi. Polisi ichibva yadzoka pamota. Mupurisa haana kutoda kuti ini ndiite chiso naye zvekuti inini handitomuzivi. Mupurisa achibva aenda naye kuti kuseri kwako akagara madzimai. Ndobva abvunza madzimai ndiye here uyu? Zvikanzi ndiye nemadzimai kwete inini. Achibva apinzwa mumota. Izobva ndandosiya munhu mapurisa, ndobva ndakabvumirwa ipapo. Saka haina kuzosimuka ngei zvakangochi chikonzero nepolisi. Ini ndaifunga akukoti handakwenda, handikuzvinzwa kuti ari kutaura nyaya kuti handina kutondinzwa kana zita rangu rokutaura. Ini handina kutopiwa kana samuti kuti kune nyaya yekutongwa. Ini handakafunzwa pamwe ndichatopiwa update, because inda ndakatangoita head over your suspect yanda handisi kutozivawo inini, because muziva mabva zuva yakakura. Wakazoita here kumapurisa. Kumapurisa wakatonditi nini, ndakasangana nemupurisa aiita nyaya yangu akatonditi munhu akambobuda izvozvo but tiri kuita further investigation. Asi handauzoita futa follow up nekuti kakanga kasitori kekutanga kubirwa kwangu. Ndofunga it was the 4th time ndaingoti ndichienda kubasa ndaisvika pamba pabiwa kuita kana 3 months ndoenda futi kubasa ndosvika pamba paPazwa. But this time pakaita musiyano ndomhaka yekuti
munhu akachisvikirwa nevamwe mai vakanga vauya kuzoona shamwari yavo magara ndovakanga vaonekwa. Saka munhu paaiba, handitomuzivi ende anogona kutaura kuti ndiye akaba. Munhu paaiba, mai ava ndo vakati inini munhu ndanyatsa kuita chiso tu chiso nani sedefense. Inini uyo handitomuzivi. Ndimi makamuona. Handisina. Ishamwari yangu kutsvaga kuti mbavha yangu inondibira zvinhu zvangu nguva yese iyi ndeipi. Nditokushupikawo inini kuti ndiani angarundipasa. Usandiya akamupuma. Pana mai varuti wakadii. Wakamuona ukaita chizo tu chizo naye. Wacho waanofanira kuti adii. Right. Kupoti. Nekuti makaniona kupi. Nekuti uyu ari aite mazva ari kutaura kuti inini handikuzii. Asi ndakataurwa navamwe mai vakataura kuti umwe wakamuona ndiwo wakamuendesa kupolisi. Pamwe namai avo pamwe makambopfimbana mukarambana makanga ari magiraji uda kukufikisa uyu haana paakakutora asi akakotaurwa kuti akuba ndomuziya ndatotora kuti handiti atotanga kuonana nhasi. Naiwe shamwari wati wakatorwa uchibva waiswa simbi uchibva wanogadzikwa muchaji ofisi for 3 hours. 3 days or 3 hours. Uchibva wazobviswa simbi uchibva waiswa musitokisi. Hauna kubvunza here kuti ndiri kusungirwei? Ndakabvunza mubvunzo iwowo. Zvikanzi Ndo wakaita kuti ndizoshungurudzwa kutaura ndakarohwa. Ndakarohwa nani? Nemupurisa vanonzi Wamachote. Ndo wakandirohwa kusvika ndaona kuti handina kurwisa pandingaita. Hawana kungotaura ndiri mukuno here? Unonotaurira nyaya yako kumberi. Hawana kutaura kuti akusungirei? Handina. Wakarohwa uchibva waiswa musitokisi. Chikazi chakuona mangwana. Pakazouya handizivi department ndofunga ichinjwa nakwavo here. Ndakabvunzwa futi mubvunzo wakafanana newatinosangana nawo izvozvo zvekuti iwewe wauya sei muno ukanga uchitaura kuti hausi kuziva chawapindira muno. Ndakadzokera kuti handina chandiri kuziva. Shuwa maCID anorohwa. Ndakamborohwa mambama. Kusvika ndaona kuti kutaura chokwadi inini ndinotofira mari aoniwe inini handisi kuziva dedzirewo Wamachote wauya ndiwo wakandisunga. Wamachote wakafonerwa wakataura kuti aiwa chimudhibhai. Ndakazotodhibha waiya mhene kuti kudhibha kwacho kuita kuti hachimudhibhai. Ndakazotodhibhwa kumanheru. Kudhibha kuburiswa? Aiwa mhene kuti kudhibha kwavo kwanonga vachitaura. Iwe wakaitwa sei pakudhibha? Pakudhibha kwacho kwawazoti madhibha manheru wakaitwa sei? Ndakaona vachinyora wakachitanga kundibvunza unobva kupi zvawauya nazvo kuti hazvioni unobva kupi. Nyaya yako tichanzwa mupurisa akubata kana adzoka. Nyaya yako tichanzwa mupurisa akutora kana adzoka pajuti. Izvozvizvi hasi pajuti. Machiende? Chiraramo. Ndopakaita 3 days. Ndakaita 3 days. Ndingangozoti remangwana ndokwandakanzi mhosva yako inonzi unlaw of entry. Hanzi? Unlaw of entry. Pinda pamba isina mvumvu. Ndizvo zvandakazotsanangurirwawo. Ende zvakauya futi kuti zvizototaurwa. Pane mukuru wandaishaenda naye pane mapisiro andaiti iye akanga achida kuziva kuti munhu uyu mazuva ayo muri kutaura anga audzwa nyaya yese mbozi anga ari kunze anga achiudzwa nyaya yese mazuva ayo muri kutaura timbomauona tonzwa kuti mimi shuwa here ndiwo zvakaitika nenguva dzamutaura ndona nemazuva aya nandinayo kuti zviri kuenderana here.
mupurisa yeye haana kubatika ndofunga ndapedza zuva rekutanga rechipiri ndoko ndakazotanga kuona dhokete richinyo akutanga ndoko ndakadaidzwa ranyorwa ndokandadzosera zuva rechitatu ndo ndakazodaidzwa mukadzi akakuti uyu ndiyo masvika pamapurisa unomuziva here? uyo anomuziyaga ani kutaura iwe wakasungwa iwe hapana pawakadzoka kanga wari pamapurisa pajipi apa pane waunoziva here? hapana wakambodanana naye? saka iwewe unova kuti uunze mai avo kuno nekuti nhau iyi chaungatoite mapemai kutotsvaga loya ringade kukweka nekuti wakavharirwa pasina mhosva pasina chii kuti usungise chii mai ava kuti wabhadhara ubhadharwe iwewe handiti wotsvaga loya ringade kukubatsira usina chii nekuti why icriminal zvairi criminal nechaisusu hatibvumirwi kudzibata nyaya dzecriminal asi dai yanga yakatongwa kumajor street